vanoshanda pamwe chete nemapurisa. Ndosaka maona Commissioner General weZimbabwe Republic Police, Commissioner General TG Matanga, vakativo tisangane nemajournalists vatori venhau nyika yese. Pari zvino izvi tafamba nyika yese, taenda kunzvimbo dzese, kuBulawayo, kuMasvingo, kwaMutare, kumaShizi, maCentral, tichionana nevakuru vemapurisa vepaprovince, vakuru vemapurisa vepadhistrict, kuti tinzwisisane nemajournalists kuti vatori venhau pavanenge vachiita basa, hakuna munhu anofanira kuvarova, hakuna munhu anofanira kuvaharasa kana kuvatuka. Ndozvo zvatoda kuti zviitike izvo. Ndoziva kuti vatori venhau vakataura pachena kuti havana dambudziko nevakuru vemapurisa, vane dambudziko nevana vedu vanenge vari paground, vavanoti vana dzimwe vanofarisa vobva vaita zvisiri kwemwero vorova vatori venhau. Ndiwo nyaya dzaita kuti tida kuti vatori venhau nemamedia bodies avo vazivane nemaground commanders. Kutaura zvinhu zvinenge zvaitika tizvigadzirise, tisamirire kuti zviite yatoti pachirungu out of war. Saka ndinoda kufara kuti ndiwo zvatiri kufamba tichiita, uyezve pasadzo dzatiri kuenda idzi tinoda kuvimbisa vatori venhau kuti mapurisa achange achiona kuti kusevenza kwavo kwakachengetedzwa. Thank you.